Mhuri yeZimbabwe patazosvika pekuti isusu tazoona Mnangagwa achibudikira achitaura iye kuti aripo anga akaenda kwanga akaenda ende hapana munhu anofanira kumubvunza, hapana ane kodzero. I think vamwe venyu mogona musina kuona vhidhiyo yataposta paInside Africa Network pafacebook page redu, not rine 200,000 followers but rine 94,000. Ipapapo mukatevera muchawana Inside Africa Network TV, ronzi Inside Africa Network TV. On that page muchawana video yaMnangagwa yanhasi inoupdate kuti Joshua adzoka munyika ende anga asimo munyika zvechokwadi. Kune vanga achiti munonyepa, arimo munyika, ari chichichi. Mubva mazvionera kuti Joshua because panapa state chikuudzai maupdates amusinganzwi kumwe kwese anga asitorimo munyika, but wazotaura one statement manje rashamisa munhu wese. Hanzi yes dandakabuda handifaniri kunzi kwai ndofanira kufamba door to door kumavillage nchienda kumavillage nchibudza vanhu kuti enda kubuda munyika. Mambo unoita zvaanoda apo. Ende before that anga ataura statement rokuti hanzi izvi zvinhu izvi ndezvevarungu, isusu tichagadzira zvedu, said the Mutapa people. Mune Zimbabwe ndoda kutaridzai one thing tisati tataura zveurwere hwemukomana. Mnangagwa is a really dangerous guy. What he is thinking in his mind is a straight monarch. Zveshua kutoregwa dignity, kutoregwa freedom yose mune Zimbabwe, kutoregwa the right to vote. And it's literal. Now we are not talking about Cape 3 report. No direct votes, no more voting for Makwamuri, Mungu vota MP, kwete mambo. Mambo no gararipo. This is exactly where Mnangagwa is taking us, trying to establish a monarch in Zimbabwe, a kingdom in Zimbabwe. As my jokes as Msoro medu, zikutaurwa na president. But at the same time, right, tikutaura zveurwere, right now muri weZimbabwe mururangarira zvakataurwa na Comrade Geza. Vachitaura kuti mukomana mentally dzinombopota dzichitata, dzinombopota dzichizvenga, zvirova kuti vanzi vava nechi-Alzheimer, chigwere chevanhu vakuru chokupota chikangamwa, and the people around him are taking advantage of that. So tamuona isusu chero pavidhio yawamuona unoona kuti yes mufesi uyu uripo, but you can see kuti he has totally lost it. It seems like everybody who surrounds him is feeding him with that kind of information yekuti zviite zvinhu izvi, because these guys vari kuinfluenza neChina muri Zimbabwe. Toda kutaura very straight things. These guys are trying to copy dictatorship iri kuChina and bring it muZimbabwe directly. In China, it's communism. You see, they are trying to do the same. When they talk about madzimambo akafana na munhu mutapa achizviti ndiri munhu mutapa, ezimira faniro zvanga achitaura Mnangagwa ndiri munhu mutapa, nditi mambo munhu mutapa, by trying to paint a picture yekuti you know what, isusu tiringozoita everything pachivanhu, which means you guys chingondirega nditonge pachivanhu, handiti kungoti tigarisane pachivanhu pachichichi. Imwe kamwe kayakuda kumanipulate people or emotional, family level, based level, to say literally you and me, we are brothers. Yes, we are brothers, but we have rules and laws that govern us, that we put, that equalizes us, that makes us the same. Kwete kuti you are not our father in the sense yekuti wakandizvara iwewe, you have the right to run the company yawakatanga. No, it's not that way at all. Everybody, vanhu vakaenda kuhondo, masoja, vanhu vacomrade mazhinji akafa, some of them they died vasingatombozikamwi ndivanani, but ngovo vanhu vanga vabuda kumamisha, vanhu vanga vabuda mumageto, so ZANU-PF doesn't really belong to one family or one guy or a couple of guys. It belongs to all Zimbabweans because it is a product of all Zimbabweans. Chinonzi hondo yainzi Zanla, yainzi Zipra, it's all Zimbabweans, kubva kumavillage ese vairi kurutwa, kubva kumatown zvese, matownship ese and everything. So it belongs to all of us. Nesuwo we feel entitled to this thing. We have brothers, vana sekuru, vana angu vakafa muhondo, you understand that part? So right, tichidzoka paurwere hwemukomana. So mukomana uyu neurwere hwake uyu ruita kuti vatora advantage vaite sei, it's not a good thing. But mune Zimbabwe pano patiri kukudzai apa ndo patiri kudzai kuti ndo pasvika nyika right now, ndo pasvika situation yedu seZimbabwe right now. Stay tuned, stay blessed. Thank you for watching.